Mnangagwa team feels the power of Sadc Troika report in Uganda. Hazvina kumira mushe. Muri Zimbabwe ndasangana nechimwe chiri kutenderedzwa chakanyorwa neanonzi Peter Jack, ndasangana naye ari mu Zimbabwe politics group pa Facebook. Rinova group rinosangana vanhu vakawanda, vanozvita ana mahwindi for ED, vanhu vakasiyana siyana vanouya ipapo vachitaura zvinhu zvavo, mafungiro avo nemaonero avo zvinenge zvichiitika mupolitics, nekuti igroup repolitics yeZimbabwe rinowanika on Facebook. So panapa muri Zimbabwe, Peter Jack anyora akati the Zimbabwean presidential team failed to organize sideline meetings for their unelectable president, who is attending NAM conference in Kampala, Uganda, as many countries are hesitant to go into business with the ZANU-PF caretaker government in Harare. Vanhu vacho. So apa pavari kuti caretaker government manje vari kutaura skillful venga mutaura chinzi kuZimbabwe kuna president pepe. Saka vari kuti caretaker government vari kutaura kuti vakambofana vari kumbofana umboranawo nyika. Zvakafanira kuti iwe ndokusiya uchigara pamba pangu uchingoona uchicleana uchiita se kana pakanzi pane zvoda kuitwa ndiwe unongo uchingomhanya mhanya pakanzi parida kupinzwa maroja iwe ndiwe unongo uchingoona it's like wakangofanana na God. Ndo imwe skillful ndo zvimwe zvavari kutaura zvecaretaker government zvikunzi aiwa asi iko kwavari ikoko hakuna kana arikuda kuita ada kupinda into business navo because caretaker government ka. Saka vanenge vachiti tiri kuda vanhu chaivo vanenge varimo because zvacaretaker zvitemporary kamangwana anongonogomuka akafaiwa. Ndo dzikutaurwa naPeter Jack panapa. So ari kunyara aendera mberi akati a source within the presidential team said they suspect that the Sadc secretariat in Botswana is planning a very big role to downplay Mnangagwa's administration, as it is business as usual for other heads of states and governments doing business in the sidelines of biggest gathering outside United Nations General Assembly. Vatagwirei Mnangagwa's business sidekick is also in Kampala trying to press on business deals. Unfortunately, he's also feeling the Sadc report. Arunzi tagurevita ariko kuUganda vari kutraiwo kuti zviitewo kavamboitawo kamabusiness nevamwe but zviri kunzi icaretaker government hakuna dhiri ratingaita but vanhu vari kutrai kupusha hati. Ndo manyorwa zvaitwa panapa naPeter Jack. Amene kuti information iyi anga ariko here Peter Jack wacho, but isusu takangoti aiwa isusu muri yeZimbabwe regedza tiwe pano tishare this information yaari kushare nevanhu tionesane panapa, nekuti ndogara ndichizvitaura panapa kuti mushonga wepropaganda kuita sei kuiexpose. So kana uchingoona kana kumwe dzimwe news dzausi kunzwisisa, tag me, unongotega uchiti Kulen TV ndobva ndauya ikoko. Of course by Kulen TV panongobudiswa news sezvadziri, but panyaya version panapa tinobva tadzivheneka todziongorora toonesana, kana iri propaganda tobva tangodziexpose toonesana kuitira kuti vanhu musarasike. Ndo nyaya ndandakakubatirai nhasi panyaya version. Kana uchingosvika panapa first time yako kusubscribe mahara, don't forget to like the video.